Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo ndinoda kureurura izvo zvandiri kuita nemurume wangu. Ini nemurume wangu mukoma, isu kunyange zvedu tiine chechi yedu, ndichangoti tiine chechi yedu kuno kubudiriro, even though tisingagari zvedu mubudiriro. Saka murume wangu akati amboenda kuSouth Africa painge paine zvaainge achida kunohodha kuJohannesburg kunogara vamwe madzibaba avo vatinonamata navo. Saka murume wangu akabva achizodzoka kumba, akabva achizondiudza kuti ainge akapiwa imwe tsvimbo, asi tsvimbo iyoyo akatanga acharamba kundiratidza. Tsvimbo iyi mukomanashi paakasvika munomu muHarare akabva achizoenda nayo akanoisiya kumba kwa vamwene vangu. Ndichati vamwene vangu ivo vanogara kuHighfields. So akaendako ikoko aine zvinhu izvo zvaainge akanohodha kuSouth Africa, asi ainge achida kungowana mukana wekuti ange achisiya tsvimbo yacho yaakabva nayo kuSouth Africa kumba kwa vamwene vangu. Saka nekufamba kwenguva ndakazotanga kuona kuti pamba painge pava kungogara pakazara nguva dzose. Ndaingoti zvimwe kuda yainge iri nguva yaMwari, nekuti chechi iyi takaitanga kudhara but tainge tisingakwanisi kuwana vanhu vakawanda kana kuti makastoma sematauriro anoita murume wangu, iye anowanzo kuti macustomers ake. Saka chechi iyi kunyange takaitanga kudhara zvedu but zvinhu zvainge zvakatotiomera mukomanashi. So nemurume wangu takabva tachizotanga kuita mari kusvika pari nhasi tiri vanhu vekuti tinoita mari kuburikidza nechechi yedu, ende pasowe redu panongogara pakazara vanhu vanenge vaine mari. Ndakatoshamisika nerimwe zuva ndichitotaurawo nevamwe avo vari kumhiri kwemakungwa, ndokainge katorike kutotanga kutobatawo macustomers vanhu vanenge vari kunze kwenyika. Mari dzaitaurwa ipapo nekuti murume wangu ainge ari busy, saka aipota achingondinyorera pasi kuti vaudze kuti chakati chinoda mari yakati, chakati chinoda mari yakati. Apa mari dzainge dzichitaurwa ipapo dzainge dziri mari dzomuwando, nekuti vamwe vacho ndisinganyanye kuita deep into details vainge vachida kudzingirwa mweya wengozi, vachiti unofanira kuti unge uchizoenda kunogara pavana vemuzukuru uyo ari kuno kuAfrica, ndisingatauri hangu kuti aripi. Mukomanashi mari dzakataurwa ipapo muupenyu hwangu hwose ndainge ndisina kumbogara ndakafungidzira kuti tingasvika pakuitawo mabusiness deals anenge ari emari dzakawanda kudaro. Saka vanhu ava ivo vachiri munzira zvavo kuuya. Sandizvo zvandikunza pano mukomanashi, ini chazondikunza pano inhau yekuti ndiri kungoda kungobvunza kubva kune vedare kuti nhai zvinoitawo here. Iniwo ndine munin'ina wangu, murume wangu ari kuti anoda kuti tinge tichizotanga kugara nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu uyu akamboroorwa nokubva achizorambwa nemurume wake, saka ari kuti tinofanira kuti tinge tichimutora. Pari zvino ari kushanda zvake samaid, tichizogara naye anofanira kuti ange achizoitwa mukadzi wetsvimbo. Akati tsvimbo yake iyoyo inoshanduka kuita nyoka, uye zvekare ndiyo inomupa masimba ekuti ange achizokwanisa kuprofita zvekare nekuunganirwa nevanhu. Tikungodawo advice kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe. Ndinoziva hangu zvandiri kufanira kuti ndinge ndichiita kune avo vachazoda kundijaja kuti why uri kuita zvinhu zvakadaro. I know kuti zvakashata zvatiri kuita kuburikidza nechechi yedu, but tiri kutsvakawo pekuraramira. Chandiri kungoda kungobvunza kubva kwamuri vedare ndechekuti ndobvuma here kuti munin'ina
ange achizouya kuzogara nesu kana kuti kwete. Ndanga ndisiri kuda kuti tinge tichizogara nemunen'ena wangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi answer yangu ndinotoiziva nechekare, but ndikungoda advice kubva kwamuri. Kuita mari nechurch, hanzi madeals atainge tichironga ipapo pamafoni, hanzi mari dzacho dzainge dzakawanda. Murume wangu anenge achiti macustomers angu apa anenge achireva vanhu vekuchurch. Yo regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomana chandizivi kuti ndingati musikana uyu musatanist here kana kuti kwete, because iyo pache zvake mariwo haatomborina. Of course anogara pamba peimwe mbinga, saka anodanana neimwe mbinga. Mbinga iyoyo inoita zvekutenga dzimba ichitengesa muno muZimbabwe. Saka pandakasangana naye mukoma ndakatoti zvimwe kuda anonyepa, because takasangana kune kamwe kabhawa kechinherera. Ndo paakabva achizondiudza kuti ainge akamirira kuti mbinga yake inge ichizoya kuzomutora, so she wanted to go to this other party. Pakazoya mbinga yake ndakashamisika mukoma. We then went to that party. Ndakazomubvunza after tatanga ufriendship wedu kuti naiwe unombozvifambisa sei, une mbinga yako yaunodanana nayo yet unoramba uchiita zvekuenda kumabhawa apa. Murume uyu anozviziva kuti ndo basa iro raunoita, sei achiramba achingokuchengeta. Akabva ati kwandiri, ndine imwe perfume yandinoshandisa, iyoyo perfume handina murume wekuti kana ndikaishandisa perfume murume iyeye anokwanisa kuzoramba pane izvo zvandinenge ndamuudza kuti ange achiita. Ndikati neniwo ndinoda kuti unge uchindipa. So haana kundipindura ipapo. Nerimwe zuva akati akadhakwa, ndopa akatanga kuchema akati une sure kuti uri kuida perfume? Ndikati akati ndichataura navo gogo vacho vakandigadzirira perfume iyoyo. So akabva achizoenda akanotaura nen'anga yake iyo yaasingadi kundiudza zita rayo. Ndakazogamuchira hangu perfume yacho iyoyo. Perfume yacho iyoyo takaenda tikanoitenga mushopu. Mushure mekunge tatenga perfume yacho, akabva achizoti ainge achida kuenda nayo kumba kwagogo avo vanomugadzirira pane zvose izvo zvaanenge achida kana akasangana nemabad lucks. Ini handitovazivi, so ndo zvandava kutya. Ndine kumwe kwandakamboenda ndikabvunzwa nevamwe madzibaba mushure mekunge ndavaudza chokwadi chose chainge chandiunza pasowe ravo. Vakandibvunza vakanditi, nhai madzimai, kunyange zvenyu muri kuti munoda kuti nyaya iyi inge ichizongoramba iri secret, but madii mangoziva n'anga yacho iyoyo iyo yaanoshandidzana naye. Munombozviziva here kuti munhu wenyu uyu musatanist? Pavakanditi ainge ari musatanist mukoma, hana yangu yakabva yarova. So ndakambomubvunza iye ndichiedza kuda kumufeya. Akabva ati, iwe shamari, sei uri kufungidzira kuti ndiri musatanist? Kana kuri kunzi haudi kuramba uchishandisa perfume yandakakupa, dzosaka ndinoishandisa kana kutsvaka umwe munhu wekuipa. Perfume iyi ndava ne2 years kubva zvandakaipiwa nemusikana iyeye wandinowirirana naye, but haisi kupera mukoma nashi. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana vari varume vane mari, ndinofambidzana nevarume vanenge vaine mari dzavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndikuda kungobvunza kubva kune vedare renyu. Pandainge ndiri mujeri, pane zvakaitika tirimo mujeri mukoma, ndakamanikidzwa kuti ndinge ndichirovana neumwewo mujeri imomo because ndakapinda ndiri part of the gang. So akabva achizondirova akandikurira simba murume uyo wandainge ndichirwa naye. Usiku takazoronga nevamwe vandainge ndinavo vegang redu, ndokubva ndachizonzi ndinge ndichimuuraya. Ndakamutaimira akarara mukoma, ndikabva ndachizomuuraya murume iyeye, but ndakabatsirwa nevamwe vegang rangu. Vamwe vainge vakamubata makumbo, vamwe vainge vakamubata maoko. Mushure mekunge ashayika murume uyu aipota achiuya kwandiri usiku. Handingati ndaiona chipoko chake esachi, but ndaingoona mumvuri paya vanhu vose vaiti kana varara. Ndaishaya hope musi wacho waanenge achifanira kuti ange achizouya. Ndaitozvinzwa munyama dzangu kuti nhasi hapatomborariki. Then ndaizotanga kumunzwa achifamba paya patinenge tava kugadzirira kuda kunorara. Then taizoti kana tarara manje, ndo pandaibva ndachizomuona achipinda musel umo mandinenge ndiri. Aitopinda obva ati kowadiwa mukashamwari, tambotanga kuita nyaya. Saka taitotaura inini naye. Then akabva achizongorekedza kuramba achiuya kwandiri kusvika ndichizoburitswawo mujeri. Ende handina wandakamboudza pahama dzangu apa mujeri imomo. Ndainge ndakangopindirawo nyaya diki. Ndaiitawo business rekutengesa maparts emotikari dzinenge dzakabiwa muSouth Africa. Ndaiva nemanigerian avo andaiwirirana nawo, uye zvekare nevanhu vaiitawo business rekutengesa maparts emotikari. Saka taiti kana tikatenga motikari inenge yakabiwa, then we would strip down that car tobva tachizotengesera vanhu vedu maparts iwawo emotikari. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi chandinongoda kungobvunzawo kubva kune vedare ndechekuti sezvo munhu uyu ainge ari wemuSouth Africa, kuti vanhu vemuSouth Africa vanomuka ngozi here kana kuti ndongo ignowawo, sezvo ndakamboita nguva ndichimuona ndokubva zvazongoti zii. Saka let us try to assist him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zviri kuitika kubasa, ndiri kushayawo kuziva kuti ndoita sei. Mukoma, iniwo ndiri muno muZimbabwe. So soon after university, that was when I got married to the love of my life. After I had gotten married, ndipo apo pa ndakabva ndachizotanga kutsvaka basa ndikazoriwana. Era yakaitika mukoma ndeyekuti ndakabva ndachizorara nabosi vangu, ndikabatira pamuviri, ndikabva ndachizozvara mwana. Pari zvino ndava futi nepamuviri. Apa handichazivi kuti pamuviri apa ndepabosi vangu here kana kuti munin'ina wabosi uyo anova ari manager wedu akazozviziva. Akangouya kwandiri muoffice mangu ndokubva atotanga kundibata. Ndakamuudza kuti ndainge ndichida kuridza mhere. Akabva anditi, iwe mhere yei iwe uchipa mukoma wangu? Utori gulezi vangu, ndiri pamunini vako, saka ngatitambei chiramo mai guru. Mukoma ndainge ndisingadi kurara naye, but after andiudza kuti aiva nemamessages, takabva tachizorara tose. I think kuti ndo pakabata nhombo yacho ipapo, because
bonde racho rakangoitirwa muofisi pasina kushandisirana dziviriro. Saka ndine pamuviri zvekare ndozviri kuitika izvi kubasa. Kana kuri kunzi ndikabvisa nhumbu yacho ndinenge ndaita zvakaipa here? Please tell me kana mukaposta nyaya yangu. I will be waiting patiently in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika gore iro randakasarudza kuti handichaiteba zvekuba. Iniwo mukoma ndakakurawo ndichirerwa navatete vangu. Vatete vangu ava vainge vaine hutsinye, vainge vachigara mamutare mutauni. Mushure mekunge vabereki vashaika, ndakabva ndachizotanga kugara navatete avo vaindiitira hutsinye, vachindishandisa mahara vasingandipi kana pei. Ndakazotanga kuwirirana nevamwe vakomana avo vaiita zvekuba. Ndokubva ndachizobva kwaMutare tikauya muHarare ndikatanga kugara nevakomana vaya. Basa redu ratainge tichiita rainge riri rekufamba tiine motikari yedu. So taiti tichifamba kudaro tiine Honda Fit yedu. Vanhu vazhinji vaingofungidzira kuti zvimwe kuda imotikari yemushikashika. Munhu paya taiti kana tikamuona ari 1 tobva tatomukwidza motikari. Taiti tikati fambei tobva tatomisa motikari. Munhu tobva tatomuburitsira mapanga, tobva tatoti shamwari tipe foni, tipe chikwama, tipe mari yose yauinayo, then tobva tachizotsvaka pekumusiya pekuti panenge pasina vanhu vakawanda. Ndo basa ratainge tichiita, uye zvekare taifamba takabairira plates enhema, manumber plates anenge asiri echokwadi, kuitira kuti vaya vanozoti Honda Fit yacho ine manumber plates akati, taingoti tichingopedza kukubira tobva tatobvisa manumber plates tobva taisa maoriginal number plates. Nerimwe zuva mukoma apo patainge tava kubira vanhu avo vanenge vachida kuenda somewhere like kubuda muHarare vachienda kunana Bulawayo, vatinenge tichiziva kuti vanenge vaine mari yakawanda. Tainge taneta nekungorova zvimalocal routes. So takabva tachizoenda pahiking spot yepambudzi apa tainge tava kutodhila nemamwe mahwendi. So vaiti paya kana vanhu vari busy vachitsvaka motikari dzekuhaika, vanenge vachibvunza vanhu vanenge vakamirapo paraundabout kuti ko muri kuenda kupi, ko imimi muri kuenda kupi. Vaitotarisa vakatoona kutoti uyu ari kuenda kuSouth Africa, totoziva kutoti maruns munhu anenge ainawo. Saka takabva tachizokwidza umwe mudhara uyu mukomanashi takaudzwa naHwindi uyo aipota achitichestera mhene kuti airakidza kuti ainge aine zvimari nekuda kwekungotenga kwaainge achiita. Then ndokubva tachizomukwidza mudhara uya. Saka takatongogara tiine vanhu vedu avo vainge vakatotimirira paraundabout. Motikari ndokubva yatozara very fast. Yainge iri motikari yainge yakazara nematsotsi. Iye mudhara uyu ndiye ega ainge asiri tsotsi mumotikari macho imomo. So takati tati fambei mukoma, hatina kana kumboenda kure naye mudhara uyu. Ndokubva tatomuburutsa tikamuudza kuti tainge tichida mari, akatipa mari. Ipapo mukomana takabata mari yakawanda chaizvo. Ndokubva tachizorova motikari tikamboenda zvedu tikambonozorora kuMhondoro uko kwainge kuchigara umwe muchinda watainge tichifamba naye takamirira hedu kuti mhepo dzinge dzichimbodzikama. Saka ini mudhara uyu ndakamutorera bhande. Ainge aine bhande rake releather, uye zvekare ainge aine imwe hat yainge yakanaka iri yeblack. Ndo zvandakatora izvozvo including nemari yatakatora. Saka bhande iri takazoti tasvika kuMhondoro tiripo pamba pemuchinda watainge tiinaye ndakarishaya. Ndikatomboboyekana ndikati kundiani kwandibira bhande rangu. So ndakazoti ndadzoka kuHarare ndainge ndava neumwe mukadzi wandainge ndichigara naye. One day ndakangoti ndabuda, handina kumboenda kure mukoma, ndakangoenda kumashops. Pandakazodzoka ndikatoona kuti bhande reria rainge riri mumba, riri mushofu. Ndikabvunza mukadzi wandainge ndichigara naye ndikati, naiwe ko bhande iri wariwana kupi? Akabva achizondiudza kuti ainge ariona riri patrauzi pangu apo paainge achitora hembe muwashing
basket kuti ange achizodziwacha hembe idzodzo. Ndakangonyarara, handina kuda kumuudza kuti rainge riri bhandi randainge ndakabira umwe mudhara, but chakandinetsa ndechekuti bhandi iroro mukoma ndakarishaya ndiri kumhondoro, and I don't even remember ndichipfeka trouser ndobva ndachizosunga bhandi iroro. Ndakangoti zvimwe kuda maybe ndakazviitawo mukudhakwa, sezvo ndainge ndiri munhu aiita zvekusvuta mbanje achinwa doro. I was a heavy drinker panguva yacho iyoyo. Ndakabva ndabuda ndikabva ndachizoenda hangu kusnuka. Makore acho iwawo vanhu vazhinji vainge vasati vajaira kutamba snuka. Ndaiva ndiine umwe mudhara uyo wandaiwanzo kutamba naye snuka. Ndakadarika nepamba pake ndokubva tachizoenda zvedu tichinotamba snuka. Apa iye aiita basa rekutengesa mbanje, saka taiti tikatamba snuka tikati tambei, then obva anditengesera mbanje nekuti ndaidzisvuta zvechokwadi. Ndaigara ndiri mumudhu nguva dzose. Takatamba snuka paya kusvika zuva ravira, so akabva achizondisiya ndiri ndega ndikasara zvangu ndichitamba snuka. Ndakazotanga kufamba ndichibvako kuchibhawa ikoko. It was somewhere ndikangoti maybe kuma past 8. Then ndakati ndichifamba, mudhara uyo watakabira mari ndakamuona mukoma akangokrosa road kudai, ndokubva achizotanga kufamba pasaidi neni akanditi, naiwe ko heti yangu, naiwe ko bhande rangu, ndokubva atonyangarika. Saka semunhu aingogara ari mumudhu akarohwa nedhobhu, ndakangoti ameno, ndokubva ndasvika padheni. Ndasvika padheni ndaiti kana ndikatarisa mudzimai ndaiona face yemudhara uyo watainge takabira mari. Ndakazoti ndava kubata madhamu, ndatova pamusoro pamadhamu tikuita bonde. Komanachi ndakavhunduka ndikapotsa ndarova mukadzi chibhakera because akashanduka mumaziso mangu akabva aita mudhara uya. Ndavhunduka kudaro kana iye akatoshamisika kuti kochii chainge chichitora nzvimbo. Ndakangoti mbanje idzi ndinofanira kuti ndinge ndichisiyana nadzo. Akandibvunza kuti chii chainge chaitika, ndikamuudza kuti painge paine zvainge zvaitika zvandainge ndangoona mumaziso mangu. Bhandi reri rakazoshanduka kuita nyoka yakanditambudza. Even though vatete vangu vainge vari munhu ainge aine hutsinye, but muhutsinye hwavo vakazondibatsira. Ndiye munhu 1 akakwanisa kundibatsira vatete vangu. Saka nyoka iyi ndainge ndava kupota ndichiirota. Yaiuya kwandiri kunyange masikati ndakatongogara, yaiuya kwandiri, but ichiuya kwandiri ndaiona ari mukadzi, ari murungu, ainge aine vhudzi rainge rakareba richiyerera kusvika kutsoka dzake. Aiuya akapfeka zvichena, then obva achizotanga kurara neni. Pandinenge ndakagara kudaro ndaitonzwa kutoti pane munhu ari kutorara neni, pane zviri kuitika pandiri, ende ndichizotosvika pakutonopedza zvekuti ndaiti kana ndikazvitarisa ndotoona kutoti ko zvandiri kutoita sekunge munhu atobva mukurara nemunhukadzi. Chinhu chakazotanga kundishungurudza ndechekuti mazuva ekutanga zvaita sekunge zvainge zvichinakidza, asi nekufamba kwenguva ndakazoona maeffects azvo because ndainge ndava kugara ndakakuvara. Ronda racho rainge rava pasi karudzi yangu pachimusoro paya. Ronda iroro rainge risingachapori, kana kusika bonde ndainge ndisingachakwanisi nemudzimai wangu. Ndakati ndaenda kuchipatara ndikaudzwa kuti ndainge ndiine herpes ndo yaikonzeresa kuti ronda iroro risapora. Ndakanwa mapiritsi akasiyana siyana asi rainge risingapori. Apa ndakabva ndatanga kuonda. Ndainge ndimbori munhu ainge aine muviri, ndakaita mugiant, but ndakapera ndikaonda ndikaita kamunhu kadiki diki. Ndaiti paya kana ndikaenda kunozvibatsira kutoilet mukoma ndaita nhoko, noti tsvina asi nhoko chaidzo dzakaita kunge nhoko dzetsuro ndo dzandaiita. Ndikabva ndanzi mudumbu mangu mainge muine problem, saka pane mapiritsi andaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichinwa. Apa mapiritsi iwawo aidhura, waifanira kuti unge uchinwa mapiritsi iwawo ka4 pamwedzi. Vachinditi painge paine problem yainge iri mudumbu mangu, mudigestive system,
mukoma ndakarwara. Mukadzi uya akanditiza akabva achizouya kuno kuJoni, then ndikasara ndiri ndega. Vatete vangu pavakazonzwa zvichinzi ndainge ndisinganzwe zvakanaka, vakabva vachizouya kuHarare vakanditora. Hongu vakandituka vakapopota apo pavainge vasati vaziva kuti dambudziko rainge riri rei. Ndichirwara kudaro mukoma, mukadzi uya manje paakaona kuti ndainge ndasiyiwa nemudzimai wandainge ndichigara naye, ainge ouya kwandiri. Dzimwe nguva aikwanisa kuuya kana ka4 kana kuti ka5 pazuva mukoma. Apa ndiine ronda pasikarudzi yangu, ronda iro rainge riri nyoro richirwadza, dzimwe nguva raitombobuda hurwa. Ndichirwadziwa kudaro aiuya, ende iye nebhodhi yake zvaainge ari waitotanga kutonzwa kutomuchiva iyoko. Kunyange ichirwadziwa kudaro yaitotanga kutosimuka kudai kutorakidza kutoti inenge ichitoda. Aibva achizorara neni obva achizoenda zvake, ndobva ndachizosara ndichinzwa pain. Ndairidza mhere pose apo paaiuya kuzondishanyira. So mukomanashi, zvose izvi zvichiitika, vatete vangu vakazoudzwawo kuti mwana ari kurwara. Vakauya vakanditora vakadzokera neni kwaMutare. Vaindituka, asi handingavashori zvangu because vaifungidzira kuti ndainge ndakapiwa chirwere. Ende vanhu vose avo vainge vachigara pamba pataigara ini nemukadzi uya wandainge ndichigara naye vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge akanditapurira chirwere because murume wake ainge akashayika ndisati ndatangawo kugara naye mukadzi iyeye. So takazoti tasvika kwaMutare mukoma, vakabva vachizotanga kufamba neni mushure mekunge taenda kuchipatara. Vakaudzwa kuti ndainge ndisina chirwere, then ndokubva tachizoenda kune imwe n'anga. Takaenda kune imwe n'anga kuMozambique, ndikabva ndachizonobatsirwa mukoma Nashi. Kubva gore iroro ndakabva ndachizozviudza kuti ndakabva ndachizosiyana nazvo izvozvo mukoma, ndokubva ndachizouya kuno kuJoni. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.